Dumela bakulu, the Nyame Tijan is here. Nasi ndadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe kwamuri panapa. Ndine nyaya yandakakubatirai yamaswera muchirequesta muchiti nhai shamwari chimbotudzawo iwewe kuti chichiri kuitika panyaya yaFirst Lady uyo anova mukadzi waCyril Ramaphosa wamanga muchida kunyatsonzwisisa kuti Ramaphosa ari kutanga mudiki pane mukadzi wake. Vamwe vari kuti hanzi Ramaphosa akaroora chembere. So inini the Nyame Tijan munoziva kuti handimbofanira kadisappointa ndoramba ndichideliver sezvo munenge mangorequesta ndingenda ngodzifambira. So mukadzi uyu anonzi Tsepo Motsepe anova hanzvadzi uya anotwa Patrice Motsepe anova businessman wekusouth Africa. Mukadzi uyu akazvarwa musi wa17 June 1953. South African musician, businesswoman, ndiye First Lady zvekare. Ari mukadzi wechi3 waCyril Ramaphosa. Vakaroorana mugore ra1996 ndo pavakaroorana. Paakaroorwa ipapo akaroorwa naRamaphosa vanzi vakasangana blind date. Vanga vasangana kuziva chichi kuitika because shamwari dzake ndo dzakaorganize dzakati uri kunyanyisa kuvarairwa. Pagore rakaroorwa iri anga ane 33 years. Ramaphosa anga ane 34. So panapa nyaya iri kuitika ndekuda so uyu akazvarwa 1953. Ramaphosa akazvarwawo mugore ra1952. ndo pamuri kuona nyaya iri kuitika. So uyu mukadzi uyu chazoita kuti tizonyanyisa kuita nyaya yekuti tide kuifambira ndechekuti uyu mukadzi uyu akamboshanda kuParirenyatwa hospital muZimbabwe munomu. Anotori doctor tingati doctor akasvika, doctor akatodya mabhuku akakwana, anotori murapi ipo paari papai. Akashanda muzvipatara zvakasiyana-siyana kusanganisira kuGauteng province anoiko akatoshanda futi zvekare munyika yeSouth Africa inei. Ndo nyaya iri kuitika. Saka zvokunzi akaroora chembere zvinochitaurwa nevanhu ava vakasiyana nehwaningeni. Asi ari mukadzi wechi3 kuna Cyril Ramaphosa. Kuti Cyril Ramaphosa haasi munhu wekuita nemukadzi 1 iyo haisisiri secret. Ndo nyaya yacho muri yeZimbabwe sekungobvunza kwamazviita ndabva ndangodeliver. I'm sure munogona kumabatsirikana. So kune anenge asina kunyatsokunzwisisa zvakakosha kuti ubvunze ndobva ndadzoka next video. But zviri zvanhasi ndokuperera panapa.